imare zvitire madzviti gogo shumba imare mundoro dzemundoro gogo shumba imare mundoro dzemundoro gogo shumba imare kwazwai Changamire? Aiwa, totenda Changamire. Unga vamwe akanga wareba ndikati aiwa rege ndimbotsikirawo kamatare kaChangamire. Wanzwe? Ndangonzwa kuti muri kuno kuGoromonzi kaChangamire. Aiwa chokwadi. Ndiri kuno kuGoromonzi ikoko ndo kwandiri. Munoziva pwiri kana dzinge dzachewa mukati mematare. Vaungarege kudaira zvichemo zvavo. Unozvinzwa ukuzvidaira. Ndakanga ndine matare andairiwa mukati memusha. Dziri mhuri dzakanga dzandishandira pakati pedare rangu. Dziri mhuri dzaichema matare ekwawo. Vachiti mukati memusha kwedu havasi kugona kurara. Misha iri kuvhurwa ichivharwa ichivhurwa ichivharwa ichidii. Zvimwe zvihandikwanisi kunyatsozvireva. Asi zvanga zviri zvinoda vene wazvo vachizvipindurira kuti zvanga zvakadii, asi sezvo wasida kuonekwa zviso zvavo mazwi ndiwo atinotendera kuti anzwikwe chete. Asi zvadaro musha une zvakaoma chokwadi neniwo ndiri kungoona kuti vanhu vakurarama zvisina kujika ende zvisina kunaka. Neni handina kufara nazvo kubva musi wekutanga ndichizvinzwa. Ndo zvakandipa simba kare kuti ndisvike mukati menzvimbo ino. Hazvina kujika, zvine chimiro chisina kunaka. Ngoti badzi vari kure havakwanisi kuzvinzwira, asi pedyo ndiye anozvinzwira kuti pamusha pandikiri panapa pane chimiro chakaita sei. Munokwanisa kuzvirevera meka. Pano pamusha pane chimiro chekusararika. Ukangotanga kuma6 watotanga dambudziko. Ungonzwa kuti chi pamusoro pemazen'e. Ungonzwa kuti madziro achirohwa. Kuti zvese nemadhoo anenge achirohwa. Rugare chaiko hapana. Kusvika ndozotiza pano ndoenda kuvana. Ndodambudziko rakanyanyisa. Ndakanosvika ndichichema naro kuti ndatambura pamba hapachagariki kana kurarika haparariki. Saka mikova inenge ichiita sei? Mikova inenge ichirohwawo zvokutovhura. Saka hai dambudziko rakakura mukati memusha. Saka vese vari kundiona nevari kunze kwese ndiro dambudziko randafambira mukati memusha uno. Iri isingadi chakanaka pamhuri. Kuri kukonzerwa kwevanoshereketa vanopota vachitumira zvinhu zvavo mukati memusha uno kuti zvinge zvichizonetsa musha zvisiri zvinhu zvinova zvichinzi pamusha uno pazoitikwa chinhu chepangana chiri pamusha uno. Kuri kuda badzi kwekuita nyadziso kana kunzi mangwana ndikuzonzi aiwa ndakutsvata. Ndosaka ndati regai ndishanye mukati menzvimbo ino. Ndachenya mukati menzvimbo ino ndasvikoringidza zvangu mukati memusha ndikaona kuti aiwa regai ndigadzirise chikaranga chiri pano chandinoda kuti muchembere uyu agare zvakanaka uye zvararame zvakanaka. Handingatauri nemazita uyezve ndosaka vasiri kuonekwa nekuti tinenge tiine zvatinozviitira. Isarudze yemunhu da kuonekwa nevanhu kana kusada, asi chokwadi chinenge chiri pamatai munenge machinzwa kubva kwandiri. Ndimi kana hwese muri kuzvionawo sei? Hapana panomira zvakanaka cyane. Zviri panapa zvitarisike ba. Zvinomira zvakanaka zviri panapa. Nokuti vanenge vachingoona vachifamba vari kunze vanenge vari ngoti zviri apa vanenge vachimotaura zvakawanda. Nokuti zero ramai vari pano havasi mai vakwe. Ndimai vangu chaivo.
Asi chimiro chacho uri kuchinonzwa sei? Chinorwadza chakana nokuti zira ravava iri nechimiro chiri pamusha panapa hazvienderani chakana. Machionoka. Ndachiona chinomira zvavo. Amadhiwe. Sekuru. Chimiro chiri pamusha pano uri kuchiona usei? Pamusoro Changamire. Amai ava. Chimiro chiri pano pamusha Changamire hachina kumira zvakanaka. Uyezve tikatarisa nezera rina amai muridzi womusha uno, ukaona muridzi womusha otama musha oenda kunogara nevana iye aine musha mukuru wakadai, kureva kuti zvinhu hazvina kumumirira zvakadii zvakanaka. Chimiro chiri pano hachina kumira zvakanaka, asi aiwa tiri kutenda Changamire mauya kuzosunungura mhuri kuti irarame zvakanaka. Naivowo ndehandichiti ndivasunungurewo vari pachikamu chandakanga ndichimbotsanangura kubva kare kuti hakuna muroyi anopinda mukati memusha wako weparutivi iwo usina kuitwa zvinhu zvakafanana izvozvo. Saka ndozvadavika pano kwambuya ndakavati vanenyora dzei dzeuroyi dzishavire uroyi ndawadairivika moto wadairika avabe ndiripo makanditi ndine nyora dzeuroyi. ndini ndega here ndandazvitaura. Aiwa hamusi mumeka kuzosvikira vavengi vazosvika vamwe wenyu kuzokubatsiridzai nematuzukuitira hazvina basa zviya. Ndivo pandakutauraiti paya kutsika pandaita parovanze nekukukumurai zvandakumura ndiri kuziva zvandaita ambuye. Ndiri kuchembera kuti mugare zvakanaka. ndizvo Rugare ndorwandichembera makomborere kumhuri. Tarisai mhuri dzenyu hadzina mabasa emiti munyika munokwanisa kuzvirevera. mhuri dzangu hadzina mabasa, tambai mashoko dziri kutambudzika chaiko. Saka ndozvatati taimbova kuchechiyo tikati zviri nani tisiye timboona kuchivanhu. Saka takazotsanangurirwa. Saka ndozvatatarisirawo kuti zvikatinakira chaizvo tinozotaura zvakare totenda nokuti dambudziko rakakura. Ndachipota nchitadza kurara pano kana kwati na 6 ndakunoyambuka pamhirapo pane umwe mwana wandachinamata naye. Saka izvi ndozvandachiitika pano pamusha. magara muchataura rakanaka nekufamba kwemazuva. Tinotenda. Ndinotsika misha ndinotsika ndinonzwa hurombo netsitsi. Zvandinoita nekusanganisa mishonga yangu hamuzive kuti mishonga yangu inoshanda ndikuita sei. Asi ndinenge ndichinzwa tsitsi nekuti mangwana handidi nyadziso. Chokwadi. Ndizvo. Pane ane mubvunzo neni? Kwete hatina mubvunzo. Pane ane mubvunzo neni vari muno ndipindure. Zandasimuka pano. kuti Changamire